panguva inoyi pana vakomana vodeployiwa sevamuri kuona mumapictures varoratidza kuti these individuals vatori zvidhakwa chaizvo, vanhu vanorukwa makorokoza anoti vanhu vakaita sei. Panguva ino vanorukwa vakapfeka these uniforms dzakaita sedzemagreen bombers voya vachirekodha mavideos vachitiritana VP Constantino Chiwenga. Dzarapina mashoko anobuda nyuka panguva ino ndobva subscribe like out on the bell icon. Tinoti BBC Zimbabwe nemamwe masocial media handles nawo anoposta these videos tichiona vachitiritana VP Constantino Chiwenga vachiti VP Constantino Chiwenga, we don't expect kuti unge uchiparidza the Bible. Noda kuti kune vamwe mapastors vatinoziva kuti ndo vanoita nezveshoko raMwari. Iwe uri vice president ende kuinterpreta kwanda Bible unenge uchiinterpreta the wrong way. Vanouya vachitiritana VP Constantino Chiwenga pamusoro pe sermon yaHezekiah panguva ino achiti uri kuuya uchikonzeresa chaos in our own party ZANU-PF. Panapa tona BBC yazobuda yakanyora yakati stop lying about Hezekiah. If you want to live or you want to die, but don't put our party ZANU-PF in the soil. Chiwenga warned, the battle for power is not a secret anymore. They are coming out in public, and this shows the level of tension within ZANU-PF. Doma developments are kubuda panguva ino. VP Constantino Chiwenga is now being threatened, not nevano vanoonekwa vachioccupy positions in the ruling party ZANU-PF, but the same people occupying positions, they are deploying individuals sevamuri kuona ava kuti vakonzerese chaos nekuramba VP Constantino Chiwenga zvoita sokunge varambwa nevanhu, but the individuals vari occupy these positions zvikananda variwo vari kutuma these individuals kuti vazorejecta VP Chiwenga, leading to his firing. Pana comment section medu zvafungira iyi muri kudi pamusoro pechitiko ichi. Musanga subscribe or like, chita on the bell icon.